Kwazo imchembere. Makadiva sukuru. Kwakadi kunobviwa. Aiwa kunobviwa manake mchembere tatatai wangu ayareba. Akadima tare kwenyu masango. Aiwa akajeka mchembere. Tinotenda. Aiwa nasambotege timbouya mumbuti tsanangurira ramunobata rekumvura iri. Rinoitwa iro remanjuzu. Vazukuru. Kubata kwatinoita remanjuzu azvitangire kuti tinobata remanjuzu chete. Tinoritangira padare revakuru vanenge vari mumafudzi medu. Kuva kana tichitaura kuti vakuru vari mumafudzi medu tinoreva kuti mwachembere ndo vanodaidza manjuzu, ndo vanodaidza vashavi. Tovapembedza kana tichinge tapedza kuvapembedza tozoita remanjuzu. Tichinge takuita remanjuzu chokwadi tinenge tichipembera nekufara panguva iyoyo. Asi ndine gadzo rinenge richiitwa nedzimwe mhere mukati medzimba nemativi mana. Rekutanga vachinge vapembedza remanjuzu vasati vapembedza redzinza kwatakabva. Dzinza rega rega rine kwarakabva. Manjuzu haauye pamunhu asina kwaakabva. Munhu iyeye anenge achipotedzwa padana tateguru kana nemuchembere. Ozodana wosahwirawo manjuzu uyu ndiyo uye wotishaviro mukati memusha kuti mwere dzigare zvakanaka mukati mekurarama. Tikatanga tichinge tapembedza remanjuzu tisati tapembedza rekwatakabva, mangwana munhu anenge achitarisira kuti rake rinogona kumunakira remangwana. Asi ndopaunoona kuti aiwazve munhu achipedza kuripembedza achiti achava pfuma, achava ndarama, upenyu huchafamba zvakanaka, acharoorwa, achapinda mumba, achawana zvinomuwanisawo ukwati kana mari. Ndopaanotanga kuona kuti aiwa hakuna chinonofamba. Wodzoka wotuka kuti aiwa pamwe wakandiitira ndokuti vasina kundijekesera. Asi aiwa iye hongu hauna kujekeserwa. Asi isu tichiziva kubva pakutanga chinoitika kumanjuzu, tinotanga taita rematare emusha medu, toenda kumanjuzu tonoita rekuzadzisa nekuti manjuzu ndimadzisahwira emukati memusha wedu. Manjuzu akauya kuzotishavira isu, ende hatigoni kupembedza manjuzu tisati tamaona. Hatigoni kupembedza machembere tisati taona kuti machembere iwa ndivanani. Hatigoni kuti tiite zvatinoita isusu tisati tafamba paviri patatu kuti tinzwe kuti iri riri kuitika iri ndiro here kana kwete. Vamwe vanopembedza ngozi, vamwe vanopembedza mweya akaipa, nekuti manjuzu ari panzvimbo dzakasiyana siyana. Kune manjuzu echifambi, kune manjuzu ekungoshava, kune manjuzu ekuti munhu agoni kugara mumba, kune manjuzu ekusema, kune manjuzu anonzi tsungunu dzemadziva. Dzatinoti tsungunu ndo dzedu dzechitema, rudzi rwechitema chiti ndo manjuzu. Kana rudzi rwechitema chiti ndo manjuzu, zvikurati ndo machembere ekwedu emukati medziva reZimbabwe. Kana chiti mukati medziva reZimbabwe tine tichireva machembere emukati menyika ino yatinogara tiri. Ndo dzinenge dzichinjuzu dzekunu dzatinoreva kuti isu tsungunu. Dziro ndo machembere anotivhumbamira nekuti riritira nekuti itira rakanaka atinochemera. Zvirati njuzu iyi inenge iri tema, haisi njuzu yechichena, injuzu yechivanhu chedu. Inotosvutawo bute, inotopfekawo machira echivanhu. Nekuti ndo njuzu dzerudzi emunhu. Asi kana uchinge wava nekupoterwa nenjuzu dzemangerengere, atinotora kuti ndo ekunze, asi remukati menyika ino. Naiyayo ukapoterawo kwaasavira nawo, wogadziriswawo kamanjuzu ako, wova nekufamba zvakanaka. Iwayo manjuzu emangerengere enyika dzechitema kana dzechichena anogadziriswa. Usangoti pawangonzwa iwe kuti aiwa njuzu yangu inokuma, famba unzwe rakazara. Tetekera matara anorehwa imomo, wonzwa kuti rinokodzera here, kuti injuzu here kana chii. Vamwe vari kutambira vasingazivi. Asi randava naro zuva rinasi vazukuru
ndauya nezuva rekuti tiri kufara tese, tiri kupembera uyezve tichigona kudzidzisana panyaya dzemanjuzu kuti aiye vana manjuzu tinoziva kuti ndianotishavira, ndianotiitira zvinhu zvakawandisa manjuzu. Asi kana achitiitira izvozvo tinotanga taita rekumusha kwedu, tichipedza remumusha medu, chero pasina kuti handina kukutuma kuti uende kumusha kwako uchinoita zvinhu, unopotera kuna asawira vokuitira dare rako. Uchinge wapedza kuitirwa dare rako wonge uchidzokazve woitirwa dare rako remanjuzu, topembera tofara. Manjuzu ane ukwati, manjuzu anoropafadza vanhu, manjuzu anoita zvakanaka. Asi hatikukurudzirei kuti murase nzira dzepasi chigare, murase nzira muchicharika matare mukatenga maita remanjuzu. Ivo vedzinza rekwako vakakubereka ive vanodzoka vokutsamwira, ndopaunotovaenda kumausawira kanti wauya kwandiri kuti ubatsirwe nekuda kwemanjuzu ako. Ini nekusaziva ndinokuitira remanjuzu. Asi ranhasi ndiri kuchema kwamuri kuti aiwa ini ndinosvikirwa nasekuru Shumba, ndinosvikirwa nemidzimu yakawanda, asi ndinoita futi zvemanjuzu. Manjuzu iwayo tine nguva dzatinodzibata, tine nguva dzatisingabati, tombomirira kuti idzi nguva dzemachembere regetiwa penguva, iyi nguva yematateguru regetiwa penguva, iyi yanguva yemanjuzu igetipe nguva manjuzu. Senhasi vazukuru maita munyama ingadai chatodaidza njuzu yacho ichinge ichikurukura nemi, asi kune vanda kukurukura nenjuzu inonzi Priscilla anobva kuIndia, Kotera Byron anobva kuEngland. Ndo njuzu mbiri dziri pandiri. Koita muchembere mumwe chete wetsungunu dzemadziva, injuzu yechipiri inoreva kuti ndo tsungunu yemutema, munhu mutema anobva mukati memapako nemaninga atinoenda tichinosumira. Koita muchembere wemushonga zvichira zvakadaro kusvika kuna sekuru wenyu Shumba munoziva vazukuru nguva nenguva. Asi nhasi tiripo pakudzidzisana panyaya dzemanjuzu. Rega kungotanga waita zvinhu zvausingazivi kuti uri kuitei, nekuti mangwana zvinokuparira. Pada uri kupembedza ngodzi, pada uri kupembedza zvinhu zvausingazivi. Asi ukafambawo paunofamba woudzwa kuti zviri kufamba sei. Asi ana manjuzu aiwa weititaurirane, ana manjuzu weitiwirirane, tinzwisane kuti ndepapa ri kunetsa, toyambutsana sei. Kune vakadzi vasina kuroorwa vane manjuzu, kune varume vasina kuroora vane manjuzu, kune vasina mabasa vane manjuzu, kune vanoenda kumabasa vasingakudzidziswe pabasa vane manjuzu, kune vanonge vachingoti chese vasingabati chese achioneke vane manjuzu. Ngavauye titaurana nekuwirirana, tinzwisane, ndichivaudza nezivo, ndichivagadzira kuvaudza kuti manjuzu anogadzirwa zvakadai, manjuzu anochenerwa zvakati. Kune vakatadzirana manjuzu ngavauye titaurirane. Kune vanoziva kuti vakatsipikwa njuzu dzavo taura inini. Kune vanoziva kuti njuzu dzavo havatozivi kuti dzinotaureka kana taura inini ndigone kukubatsirai. Pana ana manjuzu apo amheno kana muriko. Ndefunga vanhu vanoniziva ndichisvikirwa nemudzimu unoera Shumba. Ndizvozvo zvimwe zvinhu munenge musati mazviziva, nekuti haungaziva zvose panguva imwe chete. Chiri kusera haungachiziva. Asi aiwa tinavo vana manjuzu vanenge vachibatsirawo vana manjuzu nekuitawo basa ravo ravanenge vachida, nekukomborera vana vavo vazukuru naivo manjuzu kuti vaitewo mari. Ndo chinhu chihombe vana manjuzu, mari ndo chinhu chikuru. Pamwe mumwe munhu uri kutambudzika nemanjuzu ako unongoshanda bati chinobuda hapana. Dzimwe nguva pamwe uri kubatawo mari, asi waibata mari yacho inongoparara, asi une manjuzu. Dzimwe nguva njuzu yako anombobvira yabuda. Dzimwe nguva pamwe boyfriend yako haikupe mari, dzimwe nguva pamwe murume wako hakupe mari. Manjuzu nekuti haungaite njuzu isingashave, hauite njuzu inokupa nhamo. Kana yakupa nhamo unopotera kwaasawira woti njuzu yandipa nhamo, kana woti vakuru vangu vandipa nhamo. Tokuudza isu kuti famba wakadai uyambuke. Aiwa tinotenda. Zvinoda tine mubvunzo. Manjuzu aya hakusi kukurudzira chifambi here? Njuzu kana tichitaura zvemanjuzu handitika tiri kutaura zvekuti njuzu kana ichiuya pamunhu achisi chifambi. Kune njuzu dzechifambi asi dzichigona kuraramisa munhu. Zvinokumbirwa kuti aiwa munhu uyo akuda kunopinda mukati memba, rama akuiteira handiro, ngatifambei takadai.
aiwa vanotopinda mukati mimba. Kwaita idzo njuzu dzamuri kutaura dzinonzi dzechifambidzi, dzamuchataura dzinonzi dzechifambidzo, dzinjuzu dzamuri kutaura izvozvo ndinodziteerera, ndinodzinzwa. Kune njuzu dzakatongodaro dzinotongoraramisa vanhu dzakadaro, asi vanokumbirirwa kuti aiwa, pwerei musazonyanya kuidai kuti irambe ichiita chipfambi. Ngainge ichimisikidzawo hombarume yayo inengwa nekuiritira nekuichengeta. Hatikurudziri vanhu kuti vaite chifambi, asi njuzu dzinoshawa nenzira iyoyo dzakazara. Asi zvadzakazara, ini ndinokurudzira kutaura chokwadi ndinotoreva. Kana dzakazara njuzu idzozo zvinoita izvozvo, mwana anotorwa okumbirirwa mukati memadziva, wotaurirwa kunzi aiwa, manjuzu tinokuziva kuti muri pati kudzingei, asi tiri kuda kuti homwe yamakagara idzika meiwane mumwe chete anogona kuiritira nekuichengeta. Ndo zvatinochemera izvozvo. Ndinonzwa zvangu vazhinji vachituka madziva, vachiti manjuzu akaipa, asi pavanouya kwatiri vanenge vachiona tichisvikirwa nana sekuru. Izvezvi nhasi handina kutodaidza yangu, aindadeedza yangu nhasi vanga vachitaura nayo, asi nangoti aiwa regai titandari nevazukuru ndirini panyama, kwete ndiri njuzu, ndirini panyama kuti titandare tichitaurirana kuti aiwa vana manjuzu, uyai titaura neparema panetsa toyambutsana. Pane vamwe vana vanotadza kugara mudzimba nenyaya yemanjuzu. Kune vamwe yokuti chero pfuma ipiwa nemanjuzu zveshuwa, asi chaazoita nayo hapana, nenhaurwa yekuti pane pamwe paakasiya pasina kuita zvakanaka, pane pamwe paakadambudzira pasina kuita zvakanaka. Koita vamwe vanongopiwa nemanjuzu vachizotadza kutenda, ndopaunozonzwa kuti munhu zvinhu zvake zvadzika zvagara pasi. Asi munhu aizikanwa, achinge aine pfuma yekwake, zvinhu zvichifamba zvakaita sei zvakanaka, zvinhu zvichiva neuyerwa hwazvo. Asi kwanhasi uyerwa hapasisina, nekuda kwekuti vanhu vanofanira kudzidziswa kuti njuzu chii, muchembero wechiwanhu chii, tateguru chii, nekuti vanopesanisa. Nekuti dzimwe nguva patinofamba nepatinotsika panenge pakasiyana, asi vane manjuzu. Chichemo changu, basirwai manjuzu, vane manjuzu asingabude abude. Ini ndiripo mukuzvigadzirira zvinhu izvozvo. Vane njuzu dzisingagoni kuvhima, dzinovhima mashangurapata, ndiripo pokumirira izvozvo. Vane njuzu dzinoti havagoni kupinda mukati medzimba dzavo kana kupihwa makwati, ndiripo pakuzvimirira izvozvo. Handigonika kutaura sikireti yangu pano kuti ndinovaita sei, asi ndiri kutaura kuti ngavauye kuno ndivaudze zvinodiwa, ndivataurire nzira yeupenyu yekufamba nayo yepasi pemadziva. Uyezve iwe kana usina njuzu yako, rega kutuka vane manjuzu nekuti iwe hauna, kana kuti iwe hauzivi. Kana uchida zivo yemanjuzu, uchizoona vana vamunoona vachifamba nezvinhu zvinoikisa munzira, ungati akaromba nyoka. Anenge afamba kwaafamba uzgonzaiwa, manjuzu ako bika doro, manjuzu ako ita dhina, manjuzu ako gadzira chakati, manjuzu ako ita chakati. Kana ichocho achinge achipedza chafamba negwara, munhu angatadza here kurarama zvakanaka? Aiwa, ndiro muchembera anorarama zvakanaka. Zvino tingade kunzwisisa apa pane vanenge vachiti vane manjuzu. Zvinogoneka here kuti munhu angova nemanjuzu chete ungotanga kutongogadzirirwa ivo atinoti manjuzu aya? Kwete, ngatitange tagadzira riri shure. Ende kana ukaona munhu aine manjuzu, zviri kureva kuti mbuya akagere pavari ndio rakanodedza manjuzu. Njuzu haiuye yega kungouya pamunhu, ine akamukwezva neakamudana. Akamudana ndimbuya wemukati mezinzare kwake,
mbuya ndokunoona kuti tingaite sei kuti manjuzu anga achiti shavira kwakunoda sahwira womukerengeri kana anga wamutema kuti aiwa chiuya uti shavire, chiuya uti shavire hombarume, chiuya uti shavire pfuma, todya tichiguta. Hakuna njuzu inongouya pasina varidzi vemusha. Ende kana waziva wakunogadzira rako remanjuzu emusha wako, tanga vanogadzira remuchembo remukati memusha wako, wotevera kumanjuzu. Nesu tinopembera kana uchinge wadaro badzi takuziva kuti dare tazadzisa ranga richidiwa. Kana ufumu unohuwana, kana paane pachinetsa, kana murume unomuwana, kana panga pachinetsa kuti kwa ina handiwani zvakati, ina handiwani zvakati, zvakuuya wakukwanisa kunge uchisangana nazvo. Handidi vazukuru vanodambudzira dare nepakati nekuti vada kukurumidza kusvika. Vakurumidze kusvika, vanenge vachinonoka kusvika panzvimbo yavanenge vachida kusvika nekuti vadambudzira. Indosaka ndichitaura kuti handina handidi kuudze kwazvokuita newe. Rega nditokutaurira kuti iwe muzukuru wangu, wona muchembero ngatiemendere mumapako mumadziva, torireva topedza, tokurunga wakahususu hwemachemberi. Machembero otinzwa kuti tiri kuchema, handina imba, handina basa, ewe murume akandisiya, ewe pano zvikomba hazvindiwani, ewe pakazodai. Handizvo tichipedza ipapo tochiti aiwa tapedza zvemuzhemumusha, ngatichiendeka kune remachemberi, tonoreva karemachemberi. Machemberi emanjuzu otinzwa makarabwa ari pasi pemanjuzu, wotinzwa ari mukati memvura nevarwiwondo, wotinzwa kuti tiri kuchema chakati nechakati, ndo chatiri kuchema chakati nechakati, chamira kusaita zvakanaka mukati mekurara. Handidi vanhu vanoresva. Vazukuru vanzwa nekupedza n'anga dzese mudzimba umu, mhaka nekuti vanosvikotonga neravo vavanoda ivhu vachitadza kuteera rinenge richirehwa. Asi kana muchinga maritevera rinorehwa zvakwa kufuga nekuvarira. Asi chakanaka ndo chandinotaura kuti ini ndinodawo vazukuru vanoitawo zvakanaka mukati mekurarama kwavo. Kana ukauyawo ukati naye ambuya ndinonzwawo kufara zvinhu zvinge zvakanaka. Asi kana ukauyawo nemusodzi mumatama, neni yangu inotoerera kuchema kuti kweiye muzukuru wasangana nei, ko chii chamubata, neni handichava nezururu nekuti wandipowo basa rekuti ndinge ndichimisikidza kukala kuita. Rinotondirwadzawo ndiri munhu wenyama, ndinotonzwa kuti mwana wangu ari kurwadziwa nechakati, mumwe wangu adai. Asi chandinokurudzira kuvazukuru, raramai muchiziya zvinosvika pamuri. Aiwa, tinotenda muchemberi. Kozoitawo pane vamwe vanenge vachida kunyatsonzwisisa kuti vanhu vana manjuzu ava vangori vanhu vatsvuku here kana kuti vanhu vatema, nokuti vazhinji vanenge vachikoti saka vanhu vane njuzu ndo vanhu vatsvuku chete here. Vanhu vane njuzu hazviro kuti wakashata, uri mutema, wakaita sei. Njuzu inogara pamunhu wayada ende inoteera moyo. Zvakafanana nekuti vanatateguru vedu vanoteera moyo yedu isusu. Takanaka here moyo wedu? Tinogona here kutambira vanhu, tinogona here kubata basa, tinogona here kusazovarombera, tinogona here kuti pamusha pakazara vanhu tinovabata sei, tinovatambira sei. Njuzu chiro pamunhu akashata, chiro pamunhu akanaka, chiro pamunhu mutema, inongogara. Njuzu inongosarudza chiro payangosarudza kuti inenge ichigara ipapo. Vazukuru musashorane, musadzikisane pasi. Njuzu inongogara pamunhu wayada, nekuti unotenge kusarudzwa kubva uchiri mudumbu ramai vako kusvika uchiyamwa, wasiya kuyamwa, njuzu ichisvikawo ichigara pauri. Njuzu haisarudze munhu kuti uyu munhu akasviba kana kuti tese njuzu inongoda moyo wemunhu, kugona kutambira zvaunokwanisa kutambira mukati memwoyo wako. Njuzu inongogara ipapo because njuzu vanhu vanofara. Handiziye ana manjuzu kana muchindinzwa mashoko angu, I think nano vanhu vane manjuzu vanonzwisa zvandikutaura. Njuzu vanhu vanofara, munhu kuti chero akauya kwauri chero kuhope munotandara, munofara, handiziye.
chero matambudziko ese munogona kutaura usiku, munogona kunge muchikomuniketa muchiita zvese namanjuzu, muchitotaurirana zviri kunetsa, muchitaurirana zvauri kuda namanjuzu, because manjuzu ahambokusei, hazviiti. Saka njuzu haisarudze munhu, haisarudze kushata kwemunhu kana kusageza kwemunhu kana kudii, but inongosarudza chero anyone wayada panguva iyoyo kuti ndopanda kuda unogara, ende hapana mumwe munhu anokwanisa kubvisa njuzu iyoyo. Hello, how are you? Hello. How are you? I'm fine. Hello. How's life? My life is good. How's life? It is well, man. I just want to greet you. I just want to greet you, okay? I don't know if all trade or if everything, but I just want to greet people to speak with me a little time. Yes. I'm here now. So, Yes. if you have cousin, deal with me. I'm here. I'm going to speak everything I desire, everything I want. Okay. Yes, can you explain a bit how you do your work and everything? Okay, my name's Priscilla. I'm come from Indian Ocean, okay? I'm the mother of the Indian Ocean, okay? So, my work starts from starting for that. If I want to do something, okay, to the people, I'm starting to bless them, okay? Yes. Anyone doesn't have work, doesn't have husband, doesn't have a mermaid, the mermaid is shutting down, okay? I work that mermaid, and after that, I do a miracle, okay, to heal the people who is sick. I do more than that. If the barren woman or barren man, I just give a child, okay? I do a lot of things if I want to do it, okay? A lot of things if I want. The man doesn't have a wife, I give the wife to him. I bless him. If the marriage, if you have the marriage, that marriage not work well, I do. I'm going to do perfect that marriage, okay? If you are barrenness, I'm going to give the child. If you are sick, I'm going to heal, okay? If you are madness, I'm going to heal, okay? If need, I don't have work, okay? I'm going to give that work to you directly, okay? If you know I work for 10 years, I don't know, the working for years, you don't promote that work, okay? I'm going to give that way, okay? I'm going to produce that. Your manager starting to love you, starting to, I don't increase you in the work, some things, okay? Yes. I'm going to do a miracle something, okay? Have powerful to do, okay? My name's Priscilla, okay? I don't have my music today, so I'm bird, oh, okay. Yes. But I'm going to do something. Okay. Something. Okay, something. Okay, you know what? I'm very happy woman. If I want to dance, I'm dancing. Okay. If I want to smile, I smile. If I don't like to smile, I don't. If I hate you, I hate you. Okay. These people have mermaid, okay? Yes. Some kind of the mermaid, okay? Sometimes there's a beach mermaid, okay? Yeah, okay. Patience mermaid, okay? Mm-hmm. Don't play with river things, okay?
River things, I don't want to reveal the secret where you come from in the river, okay? So don't force me. Yes. I don't want to reveal the secret inside the river, okay? Yes. Yes. Nice to meet you. Tell the people, I'm Priscilla. Nice to meet you today. If you want the person, need to speak with me. Yeah. You need to know me. More than that, Yes. okay? Yes. And learn more than that, okay? Yes. Listen more than that, okay? Yes. Learn more than that, okay? Yes. I'm here, okay? I'm here. Nice to meet you. Yeah, I don't have appreciate. time to speak with you. Yes.